Hakusi kudyiwa rinopisa gore rino, Job Sikhala naSengezo Shabangu vari kubvamburana kwete zvekutamba. So nyaya iripo endiri kuona grudge rakabvira pamazuva akabuda Job Sikhala mujeri. Shabangu akazobuda akatanga achitotaura kubva Job Sikhala wacho achiri mujeri achiti ndoda kubudisa Job Sikhala. Job Sikhala azobuda, Shabangu ndokuzobudawo mashoko aibuda makunga kunga achinzi ndiye ari kuti akabuditsa Job Sikhala mujeri. Job Sikhala ndobva azobvunzwawo mumainterviews aaifamba ndobva ataura kuti inini Shabangu handimuzive, even kana mukamubvunza kutosangana naye face to face handitomuzive. Anzi munhu wekungoti ndakatozoita zvekungonzwa kuti kune munhu anonzi Shabangu, asi kumuziva chokwadi chaizvo chaizvo handimuzive. So ipapo ndakatarisa nyaya iyi ndoona kunge ndipo pakatangira grudge ravo. So to cut the long story short, Job Sikhala ndokubva azoenda kuGeneva Summit kwaainopa speech yake achitaura achiti nyaya dzemahuman rights dzine dzichiitika kuZimbabwe chichi and stuff, achitanga kuexposa zvinhu zvinoitika muZimbabwe. Ndobva ataura akati kutaura kwandiri kutoita nemiko zvinezvi ndinogona kutongosungirwa izvozvo zvezvinhu zvandiri kuita. Ikungopedza kutaura kwaakaita papo, Sengezo Shabangu ndobva atanga kutokomendawo akutobudisawo side of his story achitaura kuti "I beg to differ with Sikhala," Shabangu stated, "instead of teaming up with fellow Zimbabweans in the fight for a better Zimbabwe, he finds comfort in the wings of Zimbabwe's enemies. This isn't good politics. Lies have short legs." Ndo mashoko akatanga abudiswa naShabangu. Ndobva aenderera mberi akati, "I stand with the notion of patriotism and nationalistic politics." Ndo mashoko mamwe zvekare akabva abuditsa. Ende makunga kunga aitobuda paitonzonzi iye Shabangu wacho ari kutotaura kutoti Job Sikhala ngaasungwe. Ndo mamwe mashoko chaizvo chaizvo mabudisirwo aaitwa emakunga kunga. Asi inini zvangu panapa ndakwanisa kubata mashoko andine umbowo kuti ndo akabva mumuromo make achitaura nyaya yekwaJob Sikhala. Vanhu viviri ava ndakada kutarisa iko zvinezvi chatochimurenga yatoo battle yekuti haisi kupera zvakanaka muri Zimbabwe. Ndakasvikokumbirisa mundiudziwe kuti nyaya iyi yevaviri aya muri kuionawo sei pairi iko zvino.